Welcome to a new, entertaining, educating, inspiring program called Farmers Friday, which is proudly brought to you by National Tested Seeds and Farm Shop. This is a program that we have designed for young and already in the field farmers. At least you get a hint on what is agriculture and what is in it. And on the program, I'm joined by our very own agronomist from National Tested Seeds and Farm Shop, Mr. Munya. I welcome you to the program. I'm very well. Matanga, wherever you're coming from. We are able to be able to teach Farmers Friday in our first episode of the show, we're looking at budgeting and markets. Munya is an agronomist. Remember this show, I'm doing it for young people. Young people, how can one person start with now with the budget? What is budgeting? Komiki ipapoti vatatanga nenyaya yamataura evadiki. Nyaya yatinayo pano haisi vadiki nevakuru. Nyaya yatinayo ndeye munhu wese anoda kuve murimi. Saka nyaya yatiri kufamba nayo nhasi muFarmers Friday ndeye munhu wese achada kuita basa rekurima. So nyaya yeplanning nenyaya yefarm budgeting. Farm budgeting and marketing ndo nyaya yakakosha if you have to adopt farming as a business. Saka kazhinji nyaya yekurima haisi nyaya yekungoshanda sehobby, inyaya yekutobata sebusiness. Kuti kana tichinge takupinda mufarming ndo major income source ena yenyika yedu. Kuti tisati tatomboenda kure 70% yepopulation yedu is employed in agriculture. But agriculture toda kuti ive a profitable venture. So haisingori nyaya yekungobata basa nekuenda kunondokanda. So in short you're saying kune varimi vekuti gore mvura painotanga kunaya kana kuti paanotanga kuvhura danga rake anogona kuvhura zvakatonaka-naka, but kwekupedzisira anopedzisira aita loss. Yes. So nyaya yefarm budgeting manje ndeyekuti murimi wedu arongeke, azive kuti anofanira kushandisa mainputs akawanda sei mumwaka, anofanira kushandisa mainputs akawanda sei kana kuri kuzvipfuyo kwamuri kutaura, nekuti farming inobata zvese zvatinoita paminda yedu kana kuti pamafarms edu. Saka tiri kuti kana uchitanga sekuti uda kurima chibage, haisi nyaya yekungotora chibage mudura obva waenda unodyara. Inyaya yekuti kana uchinge wakuda kurima uchaziva kuti mbeu yanoda kushandisa inoenderana here nenzvimbo yandiri. Zvakare mbeu yandinayo inoda fertilizer yakawanda sei kuti ibudise gohwo rakawanda sei. So ndo patachiti aiwa takuda kudzidzisa varimi vedu inonzi farm budgeting. Patiri kuti usati watanga kurima unofanira kunge wakarongeka, wakaplana kuti ndichishandisa fertilizer yakawanda sei. Kana chiri chibage changu ndikuda 25 kgs kuti ndikave 1 hectare, ndikuda 400 kgs compound D kuti ndikave 1 hectare, ndikuda 300 kgs AN kuti ndikave 1 hectare. Zvinhu zvese izvozvo zvinofanira kunge zvakanyorwa pasi ende tinofanira kunge takabhajeta kuti tisazovhunduka kana nguva yemvura yasvika wagona kuti chibage chedu chakuda kutobdreswa neyo hauna top dressing nenyaya yekuti wanga usina kurongeka pakutanga. Okay, so I'll take a short break. And from what you're saying, Munya, you're simply saying stage number 1 is to write down. Kutora paper nebhilo kana usingagona kunyorodedza muzukuru wogara muzukuru semaroro kana mutichida maroro tinochango nevhura muromo nditonyora vhura muromo yedu kusvika tazosvika parusambo. Kurora runandosa. That was the first segment of our show. I hope you got inspired. I hope you got educated and entertained. Shandisa imbeu dzemaguta NTS 51, NTS 45 kana NTS 43. Imbeu dzine early to medium maturity dzinokupa gohwo vakuru up to 10 tons per hectare. Zvakare ine high drought resistance. Manya pachitoro chiri pedyo newe ubate yako. Shandisa mbeu yesadza. National Tested Seed. Mbeu yehurudza.